vakanzi vanochengeta izwi revakatumwa vari muzvichine zvitsividzo pasi pano. Saka izwi redu rakapopota richiti vanhu havati vane tendensi yokunamata vamwe vana Mwari. Vanovanamata sei kuvana Mwari ava? Vakanzi vanhu vakamhanyira maJorodhani, vakakaka machira matsvuku, reza netsono, vakabata zvisirizo zvakarambwa nezwi redu. Vanhu ivavo vakanzi vanamata vamwe vana Mwari. Saka pakati penyaya yokunamata vamwe vana Mwari, izvi raiti vanhu vakanamata vakapinda namakotsi pakati penhandara yake baba Johani. Vakanzi ndivamwe vana Mwari vavari kunamata. Saka izvi raiti wamunoti Mwari uyu haasi Mwari, Mwari muchamuona kana mafa madzibambo. Izvi rakati nhamo yamunoti nhamo haisati yanhamo, nhamo muchaiona kana mafa. Saka izwi raipopota pakati peimba yavanonamata richiti vanhu ngavave vane muzera umwe chete wokuenda matare. Izvi rakati vanhu mukutama nyika ino havaende matare vane uso hwakabhodhana, vanoenda vakaswaturwa nedare. Saka dare raJakobo rakanzi iri ndiro rakasaina chitendero ichi kupa baba Johani kuya pasi pano. Iye sendi Johani wauya pakati peimba yevanhu vatema akati vanhu vangavabvume varurame vaende kuna baba. Saka vanhu vakanzi vanotenga muviri wakanzi akagrinda muviri unoera vanougadzira nezvitsividzo nezvisi. Saka munamato uri kunamatwa nenyika vanhu vatema vachinamata munamato. Vakanzi ivo munamato zvisine zvitsividzo zvavari kutakura pasi pano zvavari kufunda kubva muna Jakobo. Vakanzi izvozvo ndo zvinoputira mweya wavo kana utama nyika ino. Mweya wavo zvinopinda mumuviri unonzi akagrinda. Saka tiri kuti imba yevanhu vatema nenhere mazuva ano inonzi ngaifunde munhava inoti Ishe Gabriel. Izwi rakati fembera chiremba. Vanhu vakanzi vafembere zviri munhava. Iye Gabriel mambo wakanzi uyu ndiye zvakazarurwa pakati peimba yevanhu vatema. Ndiye saka nenhere baba Johani watumwa kubva mudare wakati tungamirira ruvheneko rwakatungamirirwa naIshe Gabriel. Wakati Gabriel mambo ndiye muromo wake Mwari Baba. Saka ndiye zvakazarurwa kuuya pakati peimba yevanhu kwaisa tsutso vanhu vachitsokodzerwa tsinga yemunamato vachibviswa tsinga yerudzi pasi pano. Saka tiri kuti vanhu vatema vamwe vanochinjwa mazita pasi pano vachinzi baba makunzi zita renyu makunzi Nengi nokuti kune mweya uri mumashure kwenyu. Izvi rakati vanhu vanoriswa chiteuro chekupinga rudzi mazuva avo vaenzane nehondo yewai. Saka vanhu vakanzi ngavapuruzire muviri wewai, kana vapuruzira muviri wewai nayo wai chava nerunanzvo mazuva avo achananzva. Saka tiri kuti vanhu vatema vanamate vari muzuva rechitendero chakaiswa. Vanhu vakanzi vafunde Friday pasi pano. Kana tichitaura Friday hatisi kutaura zuva rakaiswa pakalenda, tiri kutaura zuva rekurongwa kwevanhu vatema vachiiswa mungarava inoenda mabvezuva. Saka tiri kuti Friday rakanzi vanhu ropa ravo rinenge richitsutswa richiiswa muropa remurumbwana. Vanenge vachipiwa muzera wokuenda, ndicho chivindi chavanoshongedzwa. Ndiyo hanzu inopiwa imba yevanhu vatema yakanzi baba Johani